tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yese kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba zvekare kuti makabatana nesu, makagona kubatana nesu zvirongwa zvatakanga tinazvo. Takava nechirongwa chevhusere rokuporesa ratakava naro naMufudzi Chris. Takakutumirai zvinhu zvakabuda muvhusere iroro. Takava zvekare nezuva guru rekunamata. Tinovimba zvekare kuti makagona kubatana nesu pazuva guru rokunamata iroro. Haleluya. Minamato yedu haisi yokutamba nayo. Minamato yedu inotoshanda chaiko, uye iri kuramba ichingoshanda. Zvinhu zvakanga zvakarongwa naSatani achironga kuti aparadze nyika ino sezvatinoiziva, zvose izvozvo takagona kuzvimisa. Takatanga kunamata zvakanyanya tichinyengeterera nyika yedu nenyika dzose dzepasi rose mugore ra2020 ratanga hosha yeCovid yecorona. Haleluya. Zvakanga zvakarongwa naSatani hazvizvo zvakazoitika. Patiri ipapa patingadei tisina kupasvika deno, tisina kuramba tichinamata saizvozvo. Asi tiri patiri nhasi nokuda kwokuti takanamata, uye tinoramba tichinamata nokuti Satani anenge achida kungoramba achiidzaidza. Akadzingwa akaenda, unoda kudzoka kuona kuti tichakasvinura here. Akatiwana tavata, unosenerera opinda oita manyongoro aanga achida kuita aya. Zvino isu hatimubvumiri. Bhaibheri rinoti kwanzi mudzivisei, mudzingirei kure, garai makangwara, kwai garai musina kudhakwa. Ndozvinotaurwa neBhaibheri, garai musina kudhakwa makarindira. Asi regai ndipinde muchidzidzo cherhapsodi chatinacho pazuva ranhasi. Ndo chandinoda kuti tifambe nacho. Kwanzi takatakura ushe hwaMwari, takatakura Mwari, takatakura ushe hwaMwari, uye takatakura Mwari. Haleluya. Ndo zvatiri. Tsamba yokutanga kuvaTesaronika chisago chechipiri ndima 12. Kwanzi kuti murarame sevanhu vaMwari, vakadanwa naMwari, vachidanwa kuti vagare muumambo hwavo, muchirarama upenyu hwevaMwari. Takadanwa kuti tigare muumambo hwaMwari, tichirarama upenyu hwevaMwari. Upenyu hwatinorarama hahusi upenyu hwevanhu venyika ino, upenyu hwevaMwari. Ndosaka vanhu vasingatinzwisisi, noona kazhinji tinotaura tichiti savaKristu hatirwari, hatikundikani, hatikurirwi vanhu, uye takafuma, hatisi varombo. Vanhu voti hamungatauri muchidaro. Chikonzero vachitaura vachidaro inyaya yekuti vanofunga kuti takafanana navo. Vanofunga kuti vaKristu vanongoriwo vanhu vanoenda kuchechi. Saka vanenge vachiti ini ndinonamata vadzimu, iye unonamata Jesu, saka takangosiyana pakuti watonamata wacho ndiani. Handipo pano musiyano wedu. Musiyano wedu uri pamasikirwo atakatoitwa. Musiyano uri pakati pomuKristu munhu asiri muKristu ungatoda kuenzaniswa nomusiyano uri pakati peng'ombe nekiti, kana kuti pomunhu nehwai. Zvakatosiyana. Tiri vanhu
vari muumambo hwaMwari uye vanorarama upenyu hwevaMwari. Tava verudzi rwevaMwari. Saka patinotaura kuna vamwe vanotonetseka vachiti vanotya kutaura kudaro kuti ini handirwari, votya kutaura kudaro vachiti kana ndikati ini handirwari vanhu vanozondiseka, vanhu vanozonditi chakati chakati. Wakasiyana navo, hauna rudzi navo, saka usatya kutaura uchidaro. Ivo havazvizivi, ndosaka vachikuona sokuti uri kuita je, vachikuona sokuti uri kutaura manyepo. Havakuzivi, havakunzwisisi, havazivi kuti wakasiyana navo, saka vanzwisise ipapo kuti havakunzwisisi, havakuzivi. Haleluya. Asi vachazonzwisisa munguva shoma shoma iri kutevera. Haleluya. Kwanzi ushe hwaMwari hwakatouya. Izvi ndizvo zvakadzidziswa naJesu. Ushe uhwu hunotova mumwoyo yedu, kureva kuti ushe hwacho huri mumweya. Inyika yemweya. Ushe hwaMwari inyika yemweya. Haleluya. Ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinozviverenga muna Ruka 14:20 kusvika 21 chete. Inoti ushe hwaMwari hahuonekwi nemeso enyama. Saka vanhu havangati ushe hwaMwari uhwo, nokuti huri mukati menyu, hahusi kunze. Haleluya. Ushe hwaMwari huri matiri, hahusi kunze. Saka hatisi munzira kuenda kuushe hwaMwari, hatisi kuenda kunyika inotongwa naMwari, kwete. Tinofamba takatakura nyika iyi, tinofamba takatakura ushe uhwu. Zvekare hatisi vagari venyika iyi chete, tisu takaitakura. Saka tiri vagari venyika iyi, asi takaitakura zvekare. Kuna vamwe vanogona kusakasira kunzwisisa zvazvinoreva, asi munoona zvinhu zvatinotonzwi, zvinhu zvinoitika nyange mukugara kwedu. Mumwe munhu anogona kuva chizvarwa cheZimbabwe, ari muZimbabwe, asi asina Zimbabwe maari. Haleluya. Handisi kama makamboona vanhu vakadaro. Ari muZimbabwe, asi haafariri mutauro wake, kuda ingava Shona, ingava Ndebele, ingava Tonga, haudi. Haadi kutaura nomutauro iwoyo, haadi kudya sadza, unoda mupunga. Haadi muboora, unoda makabichi. Haadi icho. Zimbabwe haisi maari. Hongu ndo chizvarwa cheZimbabwe, asi Zimbabwe haisi maari. Asi woita kumwe munhu wokuti Zimbabwe inenge iri maari. Nyange ukamutora ukamuindisa kuLondon, ukamuindisa kuBritain, unenge achida kudya mutakura, unoda kudya sadza romugaiwa, unoda kudya majuru, unoda kudya muboora ari ikoko. Unoda kutaura neShona kana neNdebele kana neNdau kana nechi, ndo yaanofarira kutaura. Haleluya. Anotaura zvakanaka pamusoro penyika yake. Chii chaitika? Haangori chizvarwa cheZimbabwe, asi Zimbabwe yacho wakatoitakura. Ndo zvinofanira kuitika kwauri somuKristu. Haufaniri kungova muKristu. ChiKristu chacho chinofanira kuonekwa pauri. Haleluya. Tofanira kuona uchidada nechiKristu chacho, usingachivanzi, usinganyari nacho, uchitaura kuvanhu kuti ini ndiri muKristu, uchitsvaka kuti vamwe vavewo vaKristu. Haleluya. Saka ndo zvatakaita, takatakura ushewo. Munyika umu, iyo inotongwa naMwari, ndimo mune zvinhu zvevaMwari, ndimo mune upenyu hwevaMwari. Bhaibheri rinotaura pamusoro peupenyu uhwu. Isu takabvuma kuva munyika iyi, kureva kuti takabvuma kurarama upenyu hwenyika iyi. Izvi ndizvo zvatinoona muna 2 Tesalonika 2:14 inoti, ndiko kusaka vakakuunzai kwavari, vakashandisa shoko redu reruponeso kukuunzai kudai, kuti mugova verudzi rwaIshe wedu Jesu muponesi. Saka tava verudzi rwaMwari. Haleluya. Wava werudzi rwaMwari. Hauchisiri munhu savamwe vanhu vese vese. Ndiko kusaka Jesu vane mashoko avakataura,
vakanga vari kunamata kuna Mwari Baba. Tinoverenga mashoko avo aya muna Johani 10:22 inoti, ndakavaita verudzi rwenyu sezvamakandiitawo verudzi rwenyu, kuti vafanane nesu. Haleluya. Jesu ndo zvaanotaura, kwaye ndakavaita verudzi rwenyu kuti vafanane nesu. Isu takaitwa verudzi rwaMwari. Ndizvo zvinotaura Pauro. Tinoverenga izvi muna vaRoma 9:30. Mweya yedu ndiyo yava yerudzi rwaMwari, ichagara iri yerudzi rwavo kudai. Izvi ndizvo zvatinoona mutsamba yokutanga yaPita 5:10 inoti, asi Mwari venyasha dzose, ivo vakashandisa muponesi Jesu kutitora, vachatiita verudzi rwavo. Haleluya. Mwari ngavaropafadzwe. Haleluya. Umwari uhu chinhu chinoshamisa. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinoona izvi muna mutsamba yechipiri yaPita 1:14. Tsamba yechipiri kuvaKorinde 3:10 inoti, umambo hunobwinya kudarika hwekare, ndihwo upenyu hwenyika yatava kugara, iyo yatinofamba takatakura. Tsamba yechipiri yaPita 1:3 inoti, takadanwa kuti tirarame upenyu hwevaMwari uhwu, ihwo upenyu hunoshamisa zvikuru. Haleluya. Tsamba yokutanga yaPita 2:2 kwanzi inotsinhirawo izvi, inoti, tiripo kuti vanotiona vaone mabasa aMwari anoshamisa, vaone simba raMwari. Ivo Mwari vaya vakakutorai, vakakubvisai murima, vakakupinzai muchiedza chavo chinoshamisa. Isu takatakura Mwari, ndiko kusaka Mwari vachionekwa patiri, mabasa avo achionekwawo patiri, nesimba ravo richionekwa patiri. Haleluya. Saka mabasa aMwari anoonekwa patiri, Mwari pachavo anoonekwa patiri, simba ravo rinoonekwa patiri. Saka vanhu ngavaone Mwari pauri, upewo vanhu upenyu hwenyika yedu. Haleluya. Itawo kuti vamwe vanhu vapinde munyika iyi, vave chikamu chenyika iyi. Vanhu ngavaone Mwari pose paunofamba, kwaunoenda, mukutaura kwako, mukuita kwako, vanhu ngavaone Mwari pauri. Haleluya. Kuti mungopupura mashoko aya tisati tanamata tichipedzisa iti, ndini ndakatakura masimba eushe hwaMwari, ndava werudzi rwevaMwari. Ushe hwaMwari hunokura huri mandiri. Ndini zvekare ndinoita kuti husvike kuvanhu vakawanda. Mwari vanobata zvinhu zvose zviri pandiri. Ndava muna muponesi Jesu. Ndinorarama semunhu anoziva izvi, uye kururama kwaMwari kunoonekwa mandiri, zvichiita kuti zita ravo rikudzwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndinoimba kuti wadzidza chinhu zvakadzama zvikuru, ndinamate iko zvino chikuropafadza. Ndoda kutenda nezita raJesu Kristu. Ndoda kutenda, ndoda kumwe wandanamata naye ndomuropafadza iko zvino. Ndoda kutenda, ndoda kweshoko raagamuchira. Upenyu hwake washanduka zvachose. Akurarama achiziva kuti munhu werudzi rwaMwari. Akurarama achiziva nokunzwisisa kuti akatakura ushe hwaMwari, uye anogara muushe hwaMwari. Saka Mwari vanoonekwa paari, ushe hwaMwari hunoonekwa paari, nyasha dzaMwari dzinoonekwa paari nezita raJesu Kristu. Ushe hwaMwari nenyasha dzaMwari nesimba raMwari zvinoonekwa nyange muutano hwake, mumari dzake, mumabasa ake, nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai Mwari. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Maita zvenyu, toda kuti tirambe tichisangana zvekare musvondo rese, zvikuru sei zvekare musvondo rinouya. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti,
Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772
215931 kana kutuma tsamba pashonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai nhamba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.